Pana mama vambopa testimony ndangonzwa vachipa testimony vapi? Ndo vapa testimony? Where aitinzwa? Mabva kupi? Karoi. Kwa mukangoti kuchikuti zvakasiyana? Ndizvozvo. Mabva kupi mimi? Kuchikuti. Listen to me mama. Amen. Makambondiona here? Mauya nani? Ndauya ndega. Panapa ndauya nasisi wangu asi kuchikuti ndabva ndega. Okay, sisi vacho ngavauya. Sisi makadini? Makadiwa. Mama kuda kusiiwa ka. Havadi kuti muprofitwewo. Ichokwadi. Sikwedera pato. Ichokwadi kuti havadi. Ngasingadi. Oh. Aiwa kutamba zvangu munhu ari bho. Okay. Now listen to me mama. Amen. Nekuti mapa testimony yenyu ndakukuprofitirai izvozvo. Amen. Amen. Embotaurai zvamama muchitaura ndisipo. Chii chakaitika pamuri? Ndakarwara kubva 2011 kusvika 2015. Ndikaenda kuzvipatara kumadokta nemanesis. Ndikashandisa mari neta 408 asi mari iri yemaricho. Chida kumaricho kuti ndochipatara. Saka ndichisvika kwamakati chidamo yakanditaura kuti chest chenyu chatigoni kuti tikuisei scan. Nenyaya yekuti chest ichi imwe yetsvina iri mamuri. Ndiri kupai kurwa chest. Saka mwana munomuisa kuti murumura azvitirambai muchimuisa zvakadaro. Kana mukanamata zvichapera. Saka inini mai ndishauri kuti ndonamata sei? Ndamboenda maprofita zvaramba kupera. Ndobva ini ndazonzwa muchitaura iri musi wa 31 December 2015 paredio. Saka ndakamuka ndobva ndabuda panze. Saka shoko randakasvika muchitaura nderekuti munhu wese anoshandiswa nemweya tsvina ane mereji inomunetsa wese akasungwa upenyu hwake. Ndoda kuti anamata achiteedzera inini upenyu hwake husununguke. Saka inini ndakabva ndabata chest chedu, ndobva ndabata radio neichichi. Ndobva ndabata muromo wemurume wangu. Saka ndichibata muromo uyoyo muchiti amen. Pane kamwe kanhu kakaita kunga kabva pachest pangu. Baba vaya vakabva vamuka vachiti amino zviri kungoitika pandiri. Ndobva vaenda kubhawa. Vachinomwa doro vakarutsa zvisingaiti. Vakati kubva nhasi handichadi kumwa doro. Vachisiya doro iroro. Tichibva ipapo taigara munzvimbo yemagunji. Tichibva tazobva mumagunji ndobva tauya kuno kuchikuti. Havana kumbozogara vamwa doro futi. Tichisvika kuchikuti zvikanzi ngatichitsvagai chechi yekunamata. Takambotanga taenda kuchechi inonzi Zimbabwe. Tichisvika kuchechi kwavo zvikanzi baba vangu akakodzera kuti muite mufundisi. Ndokungozoisiya ndobva taenda kuZioni vachisvika vachingopuwa chigaro cheufundisi. Mambo wemunzvimbo imo ndobva vauya akati zvakakodzera kuti iwe ute mukuru wemasabhuku enzvimbo ineyi nekuti ndateera unhu hwako. Saka amai ava vanofanira kuti paunenge usipo ndovanenge vachigashira nyaya dzevana vemudunhu. Saka ndo kuti ndikati amati wemasabhuku. Andamundo. Chimbarira yenye papa. Nemurume mune vana vangani? Ndine 5. Mune 5. But pane mumwe mwana wandiri kuona kai? Makamuita muri kuchikoro? Ndiri kuchikoro ndizvozvo. Can I go a little bit deeper? Now, nekuti mauya mukapa testimony, madoors enyu avhurika. Tinotenda. Nevana muchagara zvakanaka. Tinotenda shuwa. Makadi mama? Tipeni makadi. Kwakadi kuhopli? Kuhopli kuri right. Imabva kupi? Kuhopli. Now ndoda kuti Mwari akusimudze kana mutaura neni mukutaura nemunhu womwari. Amen. Anoona zvekuti. Amen. Mwari achiri kutishandisa. Amen. Ndoda kuti muteerere zviri kutaura Jehovha paupenyu hwenyu. Amen. Nemiwo vese vane zvikwereti zvenyu vese vachakubhadharai nezita raJesu. Amen. Ndipai ruoko mama. It's done. It's done. Endai munogara pasi zvaita. Ndinonzi Serai, ndabva kuKaroi. Inini ndakaita dambudziko reurwere for 5 years. Saka ndiri paurwere ipapo. Saka musi wa 31 December
ichi iri 2015 ichinda 2016 Prophet T Freddy vakataura paredhiyo vakati munhu wese ane dambudziko rake reurwere kana zvinonetsa mukati medzimba kana anoshandiswa nemweya yetsvina, ndoda kuti ndinamate naye ndichiti dambudziko rake risare ipapo asazonetseka naro zvefutizve. Saka ini ndakabva ndabata redhiyo yangu ndokubata chest changu chaindinetsa. Ndakaenda kuzvipatara zvakawanda ndikashandisa marineta 400 asi nanga ndisina kana change. Saka pandakangobata redhiyo murume wangu aimwa doro, zvekumwa doro zvekurevesa. Saka ini ndakabva ndabata redhiyo ndobva ndabata chest ndobva ndamubata muromo wake Prophet vachinamata, ini ndichiteedzera kunamata kwavaiita vachiti amen. Pane cover yakabva pachest pangu apa, ndakabva ndanzwa chest cheche kunyevenuka achicharwadzi, asi ndakazviita pari paredhiyo ini handa kunge ndavaona. Mama, muri kuti hamuna kumbobvira makatsika pano here? Ndokutotanga ndakatobva nezuro kumba ndikati ndoda kumbonoona kuti zvechokwadi chest changu cheche pachakapora ndezvechokwadi, da kuti ndinoona zvavakaita Prophet vacho, ndokumanikidza kuti ndisvike pano kwandaita. So iko zvinotoda kuti mutaure mama kuti maakunzwa sei after makangoteerera prayer nekubata redhiyo manzwa Prophet T Freddy vachinamata? Ndakamuka mangwanani ndikambozvitatamura kudai ndikanzwa chest changu chaita chakatsemuka kudai so chichibudisa mukaka wakaita urwa so. Saka ndakatombomuka ndikazvijunga pesa apa ndikatombomhanya kuda kuona kuti chest changu chakatopera kusvika nanhasi. Ndanzwa muchitaura nezvemurume wenyu zvekudhakwa zvichiri kuenderera mberi here? Akasiya doro akatoenda tinonamata Zion, tichisvika kuchechi ndobva atoropafadzwa paufundisi ndimufundisi. Mama, mungade kutaura mashoko api kumuprofita anoshandiswa naMwari zvakadai? Ini ndoda kungonzwa kutenda. Inini zvangu mari handina, asi ndangomanikidzira kuti baba havazivi kuti ndauya kuno. Ndakangotumwa zvikandemotora kamari kedu kari kutaundi uko. Ndobva ndati ndoda kungotseketudza kandinako ikaka kuti kandikwanire, vangu vachiti ndidzoke nhasi. Asi ndangowanyepera kuti pane zvandibata. Ndikandoda kumboenda ndinonyatsa kuona kuti chokwadi here ndokusvika kwandaita pano.